Kazwai muri Zimbabwe kusangana kwatikuita nhasi iri rimwe zuva paipi yatakakupaika nhau yemwanakomana Shaun achinyura mumvura tikagozokupai zvakare mapurisa asvika achibviswa mumvura. Nhasi unoka ndozuva riri kuzorodzwa Shaun. Saka chiitiko chiri pano ndochatakukupai pari zvino. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri Zimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level.
maricho kuchikoro nasu uno baba kasuna budisa mashoko kuti anzi ukuyachika masai yake ndine chini chakuti angatidze mashoko kuti ndindaura inini ndarwadziwa nekufa kwaita muzukuru wangu. Kufa kwaita muzukuru wangu pazoita makakatano. Inyaya yekuti ava havana kana kumborora kumba kwedu, asi vakuda kuzoklema munhu afa, vakuita ngeivo ndo vakubhidha pamunhu afa. Vaifanira kuti isusu naivo toonana, togara pasi, totaurirana kuti aiwa zviri zviki. Uyu musikana uyu akasvika panguva yekuti akatora mwana akaendesa kubhimu. Kubhimu mishimoshi dzake dzaakaita ega, pasina kana baba vevana, pasina kana hama yemwana uyu ane ropa naye. Kusvika izvezvi nanhasi mwana anga ari kubhimu, azoshaya nhasi uno vakuti anzi ihuku yajamazai ayo pakuita sei. Mwana uyu dai anga asina rudo nemwana uyu anga asingamuendese kubhimu. Hapana anoziva kuzinza rekwake kuti mwana uyu anobhadhara mari yeschool fees. Hapana. Kana akamboya akabvunza kana one day kana kuti anobheta nechi, hapana. Mwana akamuendesa kubhimu. Ndatenda hangu zvandibata. Zvinhu zvandaona kusomabhe kuno kusarasa munhu anoita ati zvandinyadzisa sereki. Vakuwasha kurova ambuya vachida kuona mwana wavo kuti zvinhu zviri kufamba sei pasomabhe apa. Ende nyaya yaitika vakuwasha havana respect nambuya, mwana akachengetwa naamai vake akura. Anditika vakuti chiuya kuno havana kana sendi kana token. Mari yakuuya kubva kumaChina, mwana aidzidziswa nemadhona, baba varipo vachifamba nevabereki vavo. Nhasi mwana afa, vakuti ngauya achichemerwa kuno. Satamboona chivanhu chakadaro, kana kweda hakuna chakadaro kuMalawi. Ife timachokera kuti Rongwe kwati kuti Bezimenezi. Ndarwadziwa zvisingaiti nekuti ndiri muraini mwana wanga anga achigona ine nditori nemaresults ake aziya. Ndarwadziwa zvisingaiti nekufuwa shoma kowira mumvura kubva anyarara. Aiwa ndarwadziwa. Nyaya iripo ndeyekuti zvakafanira kuti ini ndiri panapa nonzuzera ndine vana 2 vandakatora nemurume wangu ndi mukomana akandibvisa bviti ndikazvara vanangu 2 ndakana sendera anobvisa anditika so mwana wangu anzi Mwari atonga nepaanotonga. Andikwanise kuti mwana wangu asati achengetedzwa, hama dzangu dzotaura zvadzinoita sei, zvadzinotaura kuti tokwanisa kurwisana, tofanira kugarisana. Hama dzekumusha kwangu ndakaroorwa nehama dzekumurume wangu togarisana pamwe chete, togara dare rimwe chete. Pavakanditadzira kukwanisa kuti patinapo tine dola here kana tine 10 zig, anditika wabvisa 10 zig wabvisa 10 bond yavanayo ndoyatinayo, totengera ipapo kuti aiwa mudaro nekuti ndakabvira kudhara ndichengeta vana vangu. Anditi hatifanira kutera mutumbu usati waradzikwa pasi kuti so nekuti ndinakushungurudza ini ndakazvara vana vangu. Ani munhu ndakakushungurudza inini ndakazvara vana, so tofanira kuti mwana chengetedzwa, tochitaura pamwe chete, tori panapa takakanganisirana zvichienda kumberi. Ndatenda hangu. Kana mwana pane kamwana kaichengeta mukomana kaigara nako kasisi wake. Manje mwana yanga ajaira kugara nani naiye, saka nakushaya kwakaita mukomana uyu, mwana uyu mukomana, mwana uyu ari kunetsa kachichema achitaura zita remukomana kuti ari kupi. Manje paakazoona bhokisi resu nhasi hatiri ana abuya wacho tinozviziva pachivanhu, tinotora rashariye tomubatisa mumaoko. Pakuviga kwomukomana uyu anokanda kuti akurumidze kukanganwa. Rasha iroro ndo ratora mhosva. Inini ndiri sekuru wemuzukuru weAshaya panapa. So inini ndakatanga kufonerwa chinzi muzukuru wangu ashaika, saka ndafungidzira kuti pamwe idambe. Vandazofonerwa kechipiri vandatozoona zvokwadi munhu ashaika, asi chazondishamisa chokwadi chakanaka ndechekuti vazukuru vangu ava kadzi nemurume vanga vakarorana vavarambana. Chokwadi kuti muzukuru wangu rume aifanira kuchengeta mwana wake, aifanira kuchengeta mwana wake. Pakuchengeta mwana wake apo muzukuru wangu komana haana kuchengeta mwana wake, ndochokwadi. Tabva ipapo chazondishamisa inini kwedu isusu hatite chivanhu, toziva kuti kana munhu afa tine zuva rimwe chete ratichazosangana pazuva rerumuko.
Saka kana makuzokandwa tsito ndazvishamisika ndakuudzwa kuti makandwa tsito mucoffin. Isisi kwedu hatizvitendere. That's why maona tsito yabviswa. Isisi kwedu hatizvitendere ende hauna kunge watisumawo. Saka izvozvo handizive kuchivanhu kwavo, but isisu pachivanhu chedu kwedu isisu hatizvizive. Ndochokwadi chakanaka. Inini ndodzi Love Pia ndakamirira mhuri yekwana Jacopo muzukuru wangu. Saka zvandirwadza. Saka ndatadza kuziva kuti chivanhu chavarikuda kuita ndechipi mushure mokunge isisu vasina kutisuma. Semhuri yekwana Jacopo havana kutisumawo kuti ndo zvatakuita, tafunga kuti tidai hatina kugara pasi kuti titaure titsanangure kuti zvinhu izvi zviitike. That's why maona paitika chiitiko chokuti vanhu vazobvisa tsito dzavakandwa mucoffin. Inini handisipo ndandauya hangu kuno kuzozvidhina because tabata dombo patichera guva remuzukuru wedu. Tabata dombo kudaro ndazodzoka kumba tava kuisa zvidhina kuno. Zvisvika ndiudzwa kuti sekuru ndonyaya iri pano ndo iri paground. Saka tsito dzadzo dzabviswa inyangu ndandisipo asi ndaudzwa kuti dzabviswa. Ndichi chirongwa chatakupai ndofunga manzwa zvaitika kuna Shaun toti aiwa kazorora murugare. Inzira yedu tese, inguva chete inenge yakwana, hapana kuda kwaMwari, kutonga kwaMwari. Ndo zvatora nzvimbo kuno kuSomabi. Andrew Neshamba signing off. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh.